Muri right? Munofara here? Mari maapple. Maapple yenyu akanaka. Manje zvandisina mari neni. Ina apa ndoda maapple nemvura. Zvinobuda here? Zvinobuda here zvokuti ndokutoda maapple nemvura. Mungabve kumba kuzongopa vanhu zvenyu. Apple ile pressure. Nganokumbira sadza uko. Kwete da uzokumbira madiki. Maapple ndurunyepa. Aiwa. Rega ndinokumbira vesadza vari pere pakona apo. Musamudya kupi? Mati? Makazotanga rini ngopa vanhu. Rega ndimira pamberi apa pasina zvoka paimbowa netogate rekuenda kupi kushamba neti. I think you remember ndakambouya this other year ndikaita video panapa. Saka vakadzi vari panapa vangwara manje. Wauti chero wakumbira chinhu ka ari kukupa. So guys, kana uchida maapple emahara anditi munongodarika nepatogate paimbowa netogate Mutoko Road, Old Mutoko Road. Unopiwa maapple mahara. So madzimai ari panapa ndaombowa blessa nezvatinazvo mumotikari. Because ozvezvovangwarira. Ozvinezvi ndangokumbira ndichingopuwa. So let's see. So ndine hembe dzandinadzo todombowa bless. Todombowa pa hembe anditi. Timboona kuti pane munhu akanipa hembe idzi. So rega timbopa madzimai ari panapa. Madzimai ari panapa. Yeah. So munhu unga 1-1 muchidzokera kumashure muchitangidza 1-1. Mati Mkoma. Uye mutore. Aiwa ndiri kutamba. 1-1 muchidzokera tichitangidza. 1-1 chidzokera chitambidza. Wanu muchingodi. Zvimwe zvacho muchanoona zvakadi. Nasi zvineka order mbichana. Nasi zvineka order mbichana. 1-1. Nasi zvineka order mbichana. Dziri panze dzapera. Dzichiripo idzodzi idzi. Zoda kutorwa dzese. Kungotora motodzoka futi. Siyai bag ndiri kutoriziya. Butsu idzo dzese idzi. Asa muende kuchechi. Vakadzi vari panapa muna mati. Apa zviri mubhegi zvakanakisa saka ndoda kungopa vanhu vanoenda kuchechi. Nenchibvunza Bible verse, unotaura verse 1 wobody. Zviripo. Alright, it's okay. It's okay. It's okay. Ita eso. Alright, chita eso todombotamba ka game. Munhu angango ndokumbira muvhura. Alright. Right, musati manonga ka vatete. Tudze one Bible verse. Rem Bible. Genesis 1 verse 1 inoti chitorai. But ichocho ndo chinoita. Ngatingotaure
ngatingotaura maBible verse 1. Ndiani anoziva Bible verse? Vakadzi vese vamuri kuona vava vana kana Bible verse. Anoziva verse ngauye kumberi. Mari inotichi torai 2 imi torai 2 vaifos 1 koma ungana sei koma zoungana nguva torai mama ndoyo vhese panapa madzimai vese vari panapa panongoziva John 14. Anoera moyo. Jehovah anoera moyo. Hembe chete zvimwe zvimusabata. Hembe. Bhutsu yasara imwe 1. Hakuna vano maitya here bhutsu iyi? Alright, zvaita maita basa. Titende maita basa na mai manda kupa iwo. Tinotenda. Titende. Thank you very much for watching this video. Don't forget to share, don't forget to like, also don't forget to subscribe on our YouTube channel Saint TV and to follow us on our Facebook page Saint TV. From Uncle Saint, the only Zimbabwean uncle, Chanzadzi chamai venyu mimi chigotwa mbana na mama. For now, it's much love and God bless.